Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndodawo kuti Mwari vange vachindiregerera pane zvose izvo zvandakatadzira vana vehanzvadzi yangu. Kutaura kudai ndinoti kana ndakavatarisa vana vehanzvadzi yangu vari kukura, but ndakatovakanganisira kudhara chiraramo chavo nekuda kwezvandakanoitawo paguva rababa vavo. Mukoma Nashe, so inini nehanzvadzi yangu akazofa zvake, but tainge tava kusatoonana zvachose kuburikidza nekungonetsanawo kwatainge tichiita, uye zvekare mumhuri, sezvo ainge ari munhu aiva nemari yake, aiva nemari zvekuti aizviona sekunge iye ndiye dzinza racho rose. Vamwe ndivo vaimunyengerera, aiti kana akati jump vanhu vaingoti how high, but ini izvozvo ndainge ndisingazvikwanisi. Manje ndaibva ndaramba ndichiti aiwaka hazviiti kuti unge uchiti jairira. Mukoma Nashe, takazotosvika pakunetsana zvekutopumana kuroi chaihwo, even though at that time ndainge ndisati ndatanga kuita zvekubata-batawo mishonga inokuvadza. After achizotanga kurwara ndipo pandakabva ndazoenda kun'anga, because ndiri munhuwo anoendawo kumasowe. Saka ndakabva ndazoudzwawo nevamwe madzimai ava vakabva vanditi ndiri kuona muine imwe hanzvadzi yenyu uyu ndiye ari kukonzeresa kuti munge muchisangana nemamwe maproblems amuri kusangana nawo mukurarama kwenyu. Asi ndichiuya pano ndatotumwawo nemweya mutsvene kuti ndige ndichizokusunungurai. Ende munozviziva here kuti kumashure uko mune umwe muprofita pamakaenda kugokwe akazokunamatirai akati muchazoona nekufamba kwenguva, saka akatokuitirai a go back to sender muchinyararire. Kunyange zvazvo zvakazotora nguva yakareba kuti zvinge zvichizoitika, but zvose zviri kuitika kune hanzvadzi yenyu itori go back to sender iyoyo iri kuitika. Ndakafara chaizvo mukoma pandakaudzwa kuti yainge iri go back to sender. Saka hanzvadzi yangu yakazosvika pakufa mushure mekunge azoshayika. Vainge vachida kuti ange achivigwa mutauni, but muchembere vakabva vati zvino kana mukaviga mwana wangu ikoko kuHarare, ndinozokwanisa here kuti ndige ndichizopota ndichiuyawo kuzoona apo pamunenge mamuradzika, uye zvekare kana mukasaunza mwana wangu kuno, ini handiuyiko kuHarare ikoko. Saka mudzimai wacho akambonetsana nesu achiti kana hazviite. Ivo vakati vanoda kuvigirwa mutauni, then ndokubva tose semhuri tazongoita chisungo tikati kuHarare kwacho kumba kwemuroora hatisi kuzoendako. Saka akazomanikidzika kuti ange achizouya nemutumbi wehanzvadzi kumusha mukoma. Takachema hanzvadzi yedu mune zvakanaka. Mushure mekunge avigwa vanhu ndokubva vapararira paya. Zvino iniwo mukoma in secret ndine zvandakazotanga kuitawo paguva rake. Mushure mekunge ndazonzwa zvichinzi muroora uyu ainge afunga kutengesa imba, saka ndakamuitira mhiko dzekuti imba iyi mukunotengwa kwayo zvinhu zvacho zvinge zvichizonetsa. Akazosvikawo pakuramwa ndokubva achizotorwawo nehama dzake dzirikowo kumhiri kwemakungwa. Zvino vana vehanzvadzi yangu ndivo vandakaisa jambwa nemunyama. Mufunge zvenyu, vanhu vaiva nevabereki vaiva nemari asi vakatokoniwa mukoma Nashe kuti vange vachiendawo ikoko kumhiri kwemakungwa. Zvavo zvakaramba mukoma. Kutaura kudai vagere zvavo kunyika idzo dzevatorwa dzakaita seSouth Africa,
kwavari kutambura munongonzwa imi. Ndakatonzwa kuti umwe wacho ava kutoita zvechihure ikoko kuSouth Africa, anotengesa muviri wake ikoko. Mukomana achi ndini ndiri kuzvikonzeresa, but pandakazviita zvinhu izvi munongoziva kuti kana uchiri pakunetsana nevanhu unoita zvimwe zvinhu uchitofungidzira kutoti that is the best decision that you have done, but nekufamba kwenguva semunhuwo wenyama unozosvikawo pakuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvakashata. So mukoma, I regret a lot. Zvandaiwanzokuita ndezvekudai so semazuva iwawo apo pandakanzwa kuti vainge vari bhizi vachimhanyisana nekuti vange vachikwanisa kuendawo ikoko kumhiri kwemakungwa. Ndaitoenda mukomanashi paguva rababa vavo ndobva ndanokora ivhu. Ndaiti kana ndanokora ivhu riya ndaikwidza gomo mukoma pakati pawo usiku, zviya zvekunzi mugomo munotyisa, unosangana nezvikara zvesango nenyoka dzesango, unenge usati wava nechaunenge uchida kuvavarira kuti chinge chichizoitika. Ini chaiye mukoma ndaikwidza gomo ndobva ndanomwaya ivhu iroro randinenge ndatora paguva rababa vavo, ndichivaitira mhiko dzekuti mapepa avo asakwanisa kuzoita zveshuwa. Mukoma vakaenda kumainterview ameno kuti runokwana kuita rungani vachingonzi your visa has been denied, but zvaamai vavo hazvina kana kutombotora nguva, vakangoti one application nekutoita. Ende ndakafara chaizvo kuti amai vacho vakati ndava kutanga ndaenda inini then ndonogadzirirawo pekuti tige ndichizokwanisa kugara nevana. Ndikati ndipo pacho chaipo pandanga ndichida ipapo vana ava ngavasare ndige ndichizoita pati navo mukoma, but ndava kuvanzwira tsitsi vana ava vehanzvadzi yangu. Zvandiri kuvaita I know zvinhu zvisina kunaka, but handichakwanise manje kuti ndige ndichiita reverse the case, because ndakanzi kana ndikazviitira ndiri ndega kana kupenga ndinokwanisa kutopenga apa. At the same time ndava kutya kuti kana ndikaitirwa a go back to sender, you never know kuti go back to sender yacho kwandiri inozouya iri powerful sei. Saka zuva nezuva, zuva roga roga rakasikwa naMwari, munamato wangu unenge uri wekungoti vana ava dai vakasambopindwa nemweya wekunamata, dai vakangoramba vari vanhu vanongotevedzera zvemujolo chete, vasingambofungi kuti ramangwana ravo richazovei. Ndiyowo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvinotyisa kani, hanzi zvandinoita paguva rehanzvadzi yangu mwoyo wangu unosvika pakurwadza, asi kuti ndinge ndichiregedza manje ndinotya kuti ndinokwanisa kuzoitirwa a very powerful go back to sender. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine mhuri yangu uye ndine vana vangu vaviri. Tigere munomu muHarare mukoma, asi kumusha ndekwamutoko. Ndini ndakatanga ndauyawo kuno kuHarare ndobva ndatanga kushanda. Madhamu vakabva vazouya takabva tachizotanga kushanda tose. Saka madhamu sezvo vainge vachishanda mune chimwe chishopu, mushopu umu maita zvekutengeswa bhutsu. So mukomana achi ndakabva ndachizonzwa madhamu vava kuti kana tikakwanisa kuunganidza mari munhu uyu ati anokwanisa kuzondibetsera apo paanoenda kuZambia kunohodha. Takati taunganidza mari ndipo apo pandakabva ndachizoti kuna madhamu
chipai madam boss venyu mari. Vakabva vazoenda vakanotihodhera bhutsu dziya, tikabva tachizotanga kaflea market. At that time ndainge ndiine friend yangu uya wekuWarren Park, so nerimwe zuva akabva achizotouyawo paflea market pedu, akabva ati ndiri kuona kuti zviri kuita but hazvisi kunyatsokuita. Mashoko ake akandibata iwawo mukoma, ndikabva ndamuti naiwe what do you mean kana uchiti uri kuona kuti zviri kuita asi hazvisi kuita. Akabva ati wozouya kumba. Saka ndakazoenda kumba kwake ndokubva achizotanga kundibetsera. Akabva ati iye ainge achizivana neimwe ng'anga iyi hanzi kunyange zvake murume iyeye ainge akazvarirwa muZimbabwe but vabereki vake vainge vari kuMalawi. Iye ainge akauya muZimbabwe kuzoshava, achiitawo zvekubatsira kunyanya vaya vanenge vachida kuromba nekutouraya chaiko, ndiko kwainge kuri kubasa kwake. So takataurirana paya, akabva anditi kana uine mari murume uyu unodhura asi anokwanisa kukuitira zvinhu zvako bo. Mukoma ndakabva ndazobvuma paya ndokubva ndazoti kana ndikawana mari ndichazoita zvinoita kuti unge uchizondibetserawo. Saka akazoti ndaifanira kuti tige tichizoya kumba kwake. Pandakaendako mukoma ndakabva ndazoona kuti sekuru vacho vainge variko, vakabva vazoti vainge vachida kundibatsira. Saka takabva tazoenda musango. Takati tasvika musango muya ndikabva ndanzi ndinge ndichichera pasi. Ndakachera pasi mukoma nashe, apa pasi painge pakaoma, ndikanzi ndinge ndichichera pasi ndisina kana badza kana anything. Ndakazoti ndapedza kuchera gomba ndainge ndava kutobuda ropa mumaoko omo nekuda kwekuchera pasi nemaoko. Ndakati ndapedza kuchera kudaro, kainge kangoriwo kagomba kainge kari kadiki, ndikabva ndanzi ndige ndichibvisa nhumbi dzangu dzose. Ndakabva ndazoita saizvozvo, ndikabva ndazonzi ndige ndichitora bakatwa. Ndakabva ndazotora bakatwa riya ravainge vakabata, ndikanzi ndige ndichirimisa mugomba imomo. Then ndokubva ndachizoita tsvina pamusoro pebakatwa iroro. Ndapedza kudaro ndakabva ndachizofushira. Mukoma nachi ndakanzi ndinge ndichisiya maki padhuze nepagomba ipapo, ndikabva ndaita saizvozvo. Ndikanzi after 7 days ndaifanira kuti ndinge ndichizouya ndobva ndachizofukunura ndotora bakatwa riya. Then ndobva ndazosiya chipepa chandiringe ndakanyora zita kana rehama mwana wangu kana anyone wandiringe ndichida kuzoshandisa paurombwa hwangu. Mukoma nachi ndakaita saizvozvo. 7 days ndisina kumbogara ndakasangana nemudzimai wangu pabonde. After 7 days ndakazoenda kuya. Zvose izvi ndainge ndichizviita in secret. Mushure mekunge imwe hanzvadzi yangu yazoshaika, madam ndopa vakazototanga kutoziva kuti ndainge ndatoromba ini. Ndakanotora bakatwa riya mukoma. Ndakati ndava kufamba ndichibvako kusango kuya, ndikabva ndachizosangana nehanzvadzi yangu. Iye ainge atori mhepo. Sezvandainge ndakaudzwa ndakabva ndazomubata, ainge asina kana simba. Ndikabva ndatotanga cheka nebanga riya ndokubva ndamusiya musango. Zvakaitika sort of like a vision, but vision iyi yakati ichinonopera ndikabva ndaona kuti maoko angu ainge akazara neropa. Zvinonetsa kuti ndige ndichitsanangura. Pasina kana mazuva takabva tachizoudzwa kuti hanzvadzi yangu ainge afa, ndokubva tachizomuviga. Ngoma nachi ndiko kuromba kwacho kwandakaita. Takararama inini nemudzimai wangu tichiitawo mari nemaflea market. Kana iye mudzimai ainge ava kutozviziva kutoti baba vakaromba uye zvekare nekutondibatsirawo mumhiko. Dambudziko parakazotanga ndepekuti zvinhu izvi zvainge zvava kuda musoro waamai vake. Munhuwo in secret mukoma asina kundiudza kwava kutanga kuenda kumasowe, zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizorasikirwa zvekare nevamwe mukoma wangu. Iri sacrifice yekugadzirisa mhiko dzainge dzakanganisika. Titori nechikwambo 1 chakazopanduka. Chikwambo ichi kana uchichiona unokufungidzira kuti ikiti. Zikitsi iri mukoma rakakura zvokuti vanoshanya pamba pedu the first time vachiriona zikitsi iroro vanotovhunduka kuita kunge imbwa. Kitsi yacho makuriro ayakaita. Saka kitsi iyi chikwambo chedu chakapanduka nekuti mudzimai wangu sezvo ainge asingadi kuurayawo amai vake, because pakatonzi panenge pachitodiwa musoro waamai vake. Hamene kuti wainge uchazotorwa sei musoro wavo, but takatonzi mubedroom medu tinge tichizochera gomba. Kana tachera gomba robva ravharwa zvekuti tinokwanisa kupota tichirivhura gomba iroro. Ndikabva ndatodaidzawo
avo vanoita zvematiles vakabva vazouya ndikavaudza zvandaige ndichida kuita, sekunge munhu ari kuda kugadzira safe inenge iri muzasi mematiles. Vakabva vaita madesigns avo zvekuti unongoshifta matiles 4 pobva patoita gomba. Saka ndimo mataifanira kuti tinge tichizoisa musoro waambuya vangu imomo mubedroom medu, but munhu wangu ndainge ndisingatozivi kutoti iye ainge ava kutoitawo zvinhu zvake in secret, achitokavhirawo amai vake kuti vasazofa mukoma. Bhomba ndokubva raputika because ainge ava kusungirira zvibhodhoro 4 zvemunamato. Zuva roga roga kana tava kunonamata ainosungirira zvibhodhoro 4 zveminamato, kuri kuteya zvikwambo zvedu kuti zvisazokwanisa kubuda zvichienda kunorova amai vake. Zvakazodzoka zviine ukasha neshungu zvikabva zvachizonondiroverawo my own brother who then passed away, zvekuti kana vanhu vazhinji vakabva vatozoona kuti there was something that was going on, because ndaiti kana mukafiwa mudzinza ndobva ndatotenga motikari, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vacho kuti zvikwambo izvi zvikwambo zvakagadzirwa zvichishandiswa mweya yemahure. Mahure awa paainge achiri vapenyu vaifarira chaizvo varume vanenge vaine motikari. Saka kana pakangofiwa chete chitenga motikari kuzvifadza zvikwambo izvi. So mukomanashi ndiko kuromba kwangu kwandakaita ikoko. Ndangoti zvanhasi ndige ndichingouyawo pano neconfession yangu. Vanoda kundijaja, you can judge me. Aiwa, zvinowanikwawo mukurarama. Dzimwe nguva unotoromba uchitofungidzira kuti zvinhu zvauri kuita zviri right, but at the end of the day wozoona kuti apa ndakakanganisa. Mari yeurombwa, kutaura chokwadi mukomanashi, hainakidzi kudya mari yeurombwa, because zuva nezuva unenge uchingozvirangaridza kuti une chikwereti naSatani. Hama dzangu kani, kune avo vasati vakamboenda kun'anga kana kuenda kunoromba, hakuna chinhu chinorwadza sekurarama uchiziva kuti unokwereta umwe munhu kunze uko anoita izvozvizvi zvekurombesa. Zviri nani, I think zviri nani, ndinodzokorora kuti urarame uine chikwereti chaMwari, nekuti Mwari ndiye akakupa mweya wekufema, not kuti unge uchizonzi une chikwereti nen'anga yakakurombesa. Munhu iyeye anokwanisa kungoita yose yose yaanenge achida kunzwa pamusoro peupenyu hwako. Anenge ava necontrol pamusoro penyama dzako, uye zvekare haambofi akakunzwira tsitsi nekuti haasiriye akakusika. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, but vataura havo chokwadi. Hanzi kana ukaenda ukanoromba ukazosara uine chikwereti kun'anga, munhu yeye haafe akakunzwira tsitsi, haafe akarwadziwa nekukurwadzisa hanzi munyama dzako, nekuti haasiriye akakusika. Kana vari Mwari vakakurova neshamu, hanzi vanosvika pakurwadziwa kuti asi chisikwa changu ichi chandava kutambudza. Tell me what you think about that in the comment section.